kachanga bodhera akamangarwa namauti katsvanga. Nyaya yanga iripo ndeyekuti ari kushungudzwa pamai iye nemudzimai wake. Zvino pakatanga patongwa nyaya yese yakasvika pakuti mauti haana kunge auya, hanzi auya nembuzi akaripiswa mbiri. Saka patakanyatsoona yakapera mauti akasika. Saka zvanhasi mauti auya, saka totenda. Takaisira pasekretari, takaisira pakuti mhuri pane nyaya dzakawanda dzinoda kubuyana nemhuri nai mauti ndidzeri amurombo achaji anzedzere vatsvanga tikakubatanidza handiti pane nyaya dzaitauri nyaya yekuchera ndo patikasiyira nyaya yekuti sisi vakanofunga mwana wavo ndirozvo unomangara kumapurisa topatanga noisisi vasinga meseji neMuroora amaibva kukwira dare ndizvozvo kusvika tazoona kuti nyaya idzi dzekugadzirana nekuti panenge kusawirirana karipo avatikadzisomezva mavaina nenhasi vaina mwana wacho akanga akasungwa tashiwa katsvanga naamai amai baba varipo amai nababa varipo kusvika tamadzana ndikatore mari zvinezvi vatikuda kuti mutimire mutigadzise tine munyaya yanyorwa funa naamai wanaanzanzi mpindura yefiction yandarisifwa wanasi mutsamba imomo makadzisabhuka vangu ndo wakuti inini mugudhidho wangu wakapa umbo pamberi penyu tsamba icho ndinani amene kuti tienda kupi tikubva kupi nai mauti nai amai vana muno vadaira 6 naamai zvino zvatakuvhura isusu tinoyananisa asi matemo matemo ndomamunoenda kuiswa matemo Tete masungkan ini. Dia agak sangat di secondary. Tete masungkan dia. Tete sangat. Dia semua. Tete secondary. Nama yang agak kapung. Ndendera mbere nenyaya namai ndendera mbere ungumainzi kasinubva pasabho kwangu zvinogadziswa semuwanya wasabho kwangu. I've been going to use and understand control of my mind since 1987 until April 2021 when first and second respondent came from Norway and invaded my mind. He is claiming that he was given the mind by the village elite. It's a munda. And every mind, you know, and you go to my major street. I'm not talking about I'm sorry, ma'am. That's the way you put the village elite at the public. I don't know. Bebandira atitangire yatange bandikudzira pana vatukeni amai kabundu ndikudzira kuti nyara ndiri kufungiza nyaya iyi mauti kana uda kuyanana nehanzvadzi yavo muchiita zvinhu zvakavatsvanga hapana kwamuri kuenda iwe hauna kwauri kuenda nehama dzako idzi chenjera kuti unofanira kufurwa benzi wanyohamba iye hanzvadzi yako
wakatsvaga mama alai wakufungidzira kuti vanogona kuti upesane wasara kuberana nawo. Ava ndo hama dzakwa musi unodzoka ungana iwe uri kufungidzira kuti vanomira newe vanodza kumira newe. Nyaya yaunotanga kwaungana kwedu dziriko nyaya dzitongodzoka dzichiti saka ndinoda kungoti ndikuudza kuti iyi nyaya maitira mukuita haina. Pakatanga nyaya imamaini amai vako varapa nababa vako ndavakarisa mai ndizvo zvati pamarisa mai nechipiri kandi muchiita tsvagirudzo echipiri mune mablocks mairi nyembe rechipiri block bara rechiona baba vako vachibva kuita mai kunyembe ramo mune mablok mairi mairi imimi nani mana amai ndiri kubvunza mubvunzo because imimi vakazonyananiswa kana tisikuona kwati kuenda ndogona kusiya nyaya iyi kutanga maenda makotsi wozodzoka makareisa mabhuloku enyari mairi ndizvozvo muna baba akatsvanga baba vevana ava ndizvozvo kasi makanga muri equal partners mamuri ma-equal partners unozwa musi wa20 pape next date ini ndikufunza kuti amai mukupinda pasi penyu mafungira angu ndichiona nyaya iyi maitikira yapita tembo amai ava kupinda pasi pa mauya nevana kumba kwenyera pamukaroorwa pane wamunaimo hawana kuya imi mamai hamuna endai nikoti nevana itai zvokufa kwamukaroorwa ndine munhu ndikuudze amai ndine munhu aida kuti ndikunzwisise akandifonera akanditi mamboka ndabatikana imi muri mwana wangu ndikati ndiri mwana wangu ngasi ndiri mambo ndikabuda pachena ndiri mwana wangu ngasi ndiri mambo wakatana nyaya yavo kati ndikumbira muzvi pandiri kuona kwandiri kuenda hapana imi mamai ndimakatoipisisa imi maendai kukoti maenda kukoti amai vana kuvatsvanga ava vasiye vete zvinhu zvavo aiwa zvokumainza ndine nazo amai garai pasi kubhadharisai garai pasi vana venyu vamunoti ava vana venyu vamunotanangira kuti ini ndavazota nyaya yemusha ndikuti ini zvomaine ende munoita kukoti naiyo ndaverenga beba rako ndatinini sabho kwangu mapinza hapana parakupinda endai kukoti kasi mamai mukupinda pasi penyu chimozha chichei muzukuru wani wainyuka itai kuti muyananini zvauri kuita iwe mauti une mhuri here ndomubvunzo wangu wokutanga hauna ndosaka uri kudai dai wakwanga une mhuri unoziva marwadzi azvinoita kuti chinonzi mhuri chii une mhuri here une vana vangai vana vako ira hausi kunzwisisa zvatoreza kuudza kana wazvinzwisisa uchazozvino chii ava ndaamai vako ava ndisi kuvaramba ndaamai vako ndo vanogara kumusoro kwako kana washaya kasi panguva inei itai zvokwakatsvanga watozotaura yananai pachenyu zvinonyanya kana amai venyu vari panhuro kuya ava ndiani wakwa tendeukautarise baba vagara ndiani wako ibaba wako unovaziva kuti baba wakaenda nawo dzondaita dambudziko irori unopindura kosei usina kuenda unovaudza baba avo wakaenda kuna amai avo kuna mai kwakaikuludzwa amai vakaziva sekuti isikudai kushonge iwakwira dai amai vakauya kuwa asi bhodhi rakadaisa tsamba kaikanyorwa kanyorwa ngikini pafoni yandakataura kuti ndeandawirira munhu paikanyorwa ichichaudwa inini yakainclude yakasanganiswa amai akadaidza amai kuda kudare ndiani ndindakatoti amai ndatuikandozatendaza kubudisa asikana ngatifambetesi naishamukiro shamari unakambuti wako unopapa kutaurire
Baba, where? Isu takuranisa mabakati. Zvazi kwako iwe kuti unochema unamera, utakunyangadzira iwe utakunyangadzira unamera. Handiti ndo utsvaga rudo rusiriwo nzotonyana nani. Baba, tine nyaya nemwana wenyu. Nehanzvadzi yake. Vakunetsera pamusaka pemaini. Kasi amai vakuti maini ndiani? Ndiyavo. Yavakarejista nani iwo nani nemukoma wenyu. Ini handizivi ndofunga kusaenda kuchikoro kushoma kuverenga mapepa ndogona wangu kasvitsisa zvonetsa. Asi bepa rauro vakandiratidza last time rairatidza kuti iwona nemukoma wenyu mapartners mumaini. Ndikabaonyana mukoma wenyu naamai avo vakarejisa maini vese. Vakarejisa block rechipiri. Kasi pazoita kusawirirana nenyaya kuti vakanga vacherwa kusvika muroora uyu asinda mameseji asina kunaka. Nani? Hapana kuti tikazomuripisa nekuti akangada kubata gumbo rangu akuti achisawira muno. Kuzandisa kufarira. Hapana kuti tikaripisa nekuti kaona pana panyaya iyi panoda kuyananiswa. Saka ndo nyaya yachakuita nhasi. Ndinogara pakuripiswa kwakaita mwana ndinotozvirumbidza kuti taurisai pakuripiswa kwomwana ndinotozvirumbidza kuti makatogonesesa pamusaka pei pamusaka wekuti mwana uyu itemo imiro itemo mutori baba wake hanzi unoenda kubata gumbo rababa uyu muroora wenyu mushure mekunge vanhu havanetsana pamaini kufana uye ari kuti ndo katsvanga zvakagari pasera ari kuti dashi yogari pasera takuita zvakakatsvanga amai ndokupa wakaroorwa kwavakatsekera kwavaroorwa kwamuchena muchena ndokwavo izvi ndizvo kwavakatsvanga. Vana venyu havasi kuwirirana pamusaka pemaini. Maini nemuridzi akafa nemuridzi upenyu nandizvozvo. Kasi ava vari kuchisara tikareplesa nzvimbo yababa vedu uyo haasi kufara nazvo akuti mwana uyu paakachera zvinhu zvamutakapinda muikote handizvozvo musikana kandi pandinge ndatadza kutaura zvokamatete aifanwa kuchera pakachera mwana uyu mwana uyu aifanwa kuudza ava kuti taakunda nestovhu kumiru ndizvo zvamai nokuti vaishanda vese varakaita bamai vakaona vasati varwara ndaingoshanda navakoma svikira namai taurisai amai amai vakarwara ini ndabva ndaenda kushango kuamai mbasho saka vakomana vavo vangosara ndaigara tichishanda navo naamai pamwe chete saka vana va ndatichishanda navo
saka inini kaenda kwandakaitawo kumba ndadzoka kubva kumba ndichiuya ezve zviri kuchengeta zvinhu zvaamai pachadza amai kura aiwa nditotaura ndiri kushanda asi kuti nendichiita sei nendichiuya ndichiona dzakasiyiwa kumbo havasati wanyanya saka vakomana vavanenge vari kubasa waitobvuta kuti wachindifonera tete zvakati pana ndine mari ndaiwapa ani mazvona ndondiri kumba saka mwana abvatakura ndobva atakura o ndobva aenda naye ini ndikanga ndatoendawo ndikanga ndaenda fanike sandi ine vese vanga vari kunewa ndobva ndatosvika chitoswera ndinawo ndichitowawo ndobva ndadzoka kumba vandadzoka kumba havanombonditaura kuti kuita sei tikutaura o ndava ndaita day mandi sina kuya vandazouya futi kuti ndikaende ndamheno ndaida kuyatifambeni mame makazona oya takura ndaona omaina unoripota kumapurisa hana uripota ipapo ndakatanga kutsvaga kufonera uyu foni yake yaingaaaa for 3 days handiti maona ndobva ndikazoti kuzvina uramba kuningira sei ndovandamutsvaga vandamushaya vandaenda kumapurisa pamapurisa ndaenda kuti wauye totaurirana kuti ko makazotakura sei kumapurisa kunotaurirana kuti hakuzongosungwa munhu achingoenda mujeri ndaida kutaurirana nawo kuti ko iyoyo wazotakura munhu achingotakura musina kundudza ndawa hei sati ichishanda tese handi mazvona zvino vakabvoya kuti mauya kusungisa wana maita sei watotuka zvandani pfungwa dzandaazvinzvisamaitekaasiya pese pakuti yakaongorora isu zinasikava kuti muyana nandizvozvo hamuna here zvamuda kutaura nemuroora uye zvamutaza muroora tazvika zvakutadzwa nemi toyanana hadzadotaura muchiuda kuyanana naye hadzadzinye ini handinomboramba kuyanana naye asi kuti iye maona bepa irosisi amai ava havana kungwara haisi pepa rangu dati amai ava havana kungwara zvese izvozvo zvine munhu ari kutungamirira mangwariro angu inini nemafungira angu nemaonero pane munhu ari kuhonzeri kandi ari pamberi ari kunyongosha zvinhu zvese zvine munhu anohutsinya anenge ari kusera chinyongosha anoda kuona vanhu vane komoshini vasingawirirani vachirwa saka iwe usaidiripi kuda kuyanana here muno nhasi taura mazwi ako kwete mazwi ekupuhwa ava vana basa kwada ndovabudisa futi pati inini nhasi handisi kunyengerera ava maita wabudisa pati uda kuyanana taura nekuti zvauka iwewe ndakataura ndioaonipana iwe arimo dakangwara ndinozozvitaura mati ndinozozvitaura nezuno rifoni yangu ndakasava kudzima foni ndinozozvitaura taura matauriro ako kuti uda kuyanana nevanhu ava chitaura akadovavanhu vava kuwirirana nawo ndo handozvo asi zvito zvavo zvavarkundiita wanondishaudha wanondita sei ko wanonditukirei wacho anodaro muroora anondituka hanzvadzi yangu anongondimudhurira kana ndakasvika pamaini ndichingosvika soka kana andiona ndichisvika vatoti vatobva bvaenda kombo haataure kuti ndaisisiko zvakadai kana kutotaura nyaya taure nyaya sese hatitaure nyaya mubvunzi hatina kana kubva pavakanondilova taenda kukoti hatina kuzombotaura naye aiwa inini nairwadziwa nokuti polisi anosunga munhu achienda kukoti opiswa faini tinokunoku munotonga tinokuona watonga pasina kuti kuvaire wakada kubata chishu zvisingabvumi ndopawakazobhadhara kuti hatimanga manhu vanhu vangechiti ende munowirirana muzukuru wako zvaakasungwa nemapurisa muchida kuti unoyananiswa nekuti mapurisa anoyananiswa haanobviswa faini vakaenda kurelation hapana kwatikabhenda tikangoenda momuyemongoti kotaurirana chete bva zvapera kutanga ko oya gaiwa makasukwa mungowenyu ini ndakaramba makaramba mungowenyu ndakati chiu zvawanga watora iwe usina kundiudza kuti chienda hako ita zvawanga uchida muroora azi unondituka vanorespectini ava vakandifonera chitora kuenda nemuroora nenyaya dzavo amazwi anoyananisa
kana waituka waituka hanzi unotuka taurisai avanoda kuzwa chekutanga ndinoda kutanga kuzivisa kuti Tete inini kana ndiri mumusha ndakauya kuzovaka musha handisi pfavi kana girlfriend raMr. Katra ndakaroorwa ndakabvisirwa pfuma ndine vana vana ndakauya kuzovaka musha handisisiri mutorwa ndiri mai mukati memusha saka ndaikumbira kuti mundipewo mukana ndiite zvemusha wandakauya kuzovaka. Chechipiri ndaikumbirawo kuti ndikupewo tsumo yekuti gudo guru petamuswe kuti vadiki vakutye makutuka venavo tsumo yangu yakananga pakuti Tete munhu mukuru chaizvo kwandiri ndinofanira kuvapa rega nditi ivo vanofanira kuita semunhu mukuru asi vakapinda pakati pangu nekuti bhudhi vavo panenge pashata hatifaniri kuita kunge tiri pari amakauya inini muchibva kumusha kwenyu mumba uyu pamurevo uyo akakuti ndiri ndege akati chii akati kune vanhu vane vana maudhinasi vari pa ati pamusoro chita kuti tirasire inini ndakuzvire uyo akitaura pafoni uda kuyaniswa nemuroora nehanzvaka kati azokutaura anoniti ndozvamafunda namaekerevatira muntu zviro zvamapindura zvamataura zvakanaka zvanzi nadete munhu mutuka ndikuda kuti ndizame kusununguka pamberi pedare ndisingabvumire repamusoro ndikuda kutanga ndazamawo kukupaiwo pikicha yandiri kurarama nayo mukati memusha uye ndiburitsewo zviri mukati mehana yangu ndichidzvanirwa kunzi mutoro asi munhu akatouya kuzwa pamusoro inini ndiriwo nechigumbu changu Tete kwete chimwe chete ndichataura zvishoma zvachoni. Tete pakarwara mai ndofunga makazosvika pakuti ndaneta mukaramba kuchengeta mai baba apa tikaronga vakandipa basa ndikatambira tikatakura mai tikaenda nawo kumba kwangu tikasikotora ndakaemploya nurse aid aichengeta amai vayo policy yedu isusu medical aid nenyaya dzezvese pakashaika amai Tete vakauya kumba vachichema mashoko akanasirwa vakachema vachiti vakatakura amai vangu kuti uye kuzopedzesa afana sinokuzviti zvine mawitnesses ndakaenda after tabva kunonoviga amai ndakaenda kuna sabhuku infect ndakatangira kuna baba namai ndikavaudza kuti ndinofunga baba makazvinzwira ndekuti pandamupepewana indafunga kuti ndikwirewo baba vakanditsima vakati mwanangu mauti anopera sena naye ndakateerera ndikaenda kuna mai kabvu ndikati inini ndauya ndiri kumbomo ndiperekedzewo kuna chii mai ava vakandidzoradzoa ndikadzokera ikoko saka zviri kundirwadza handina kukwanisa kuuya
vakauya kuzokwira dare inini ndakati zvakawandisa rega ndingosiyira ipapo rega ndichingotautaura tine magrupu edu atainge vashandi taitenga ndikiri chikafu chekufidha vanhu vashandi tete ava vange vainetsika yekuenda wonogara kudaiso wobvuta kundikiri kuite chekupedzesera dzaiva 12 grams dzakabvutwa wakapa mai 12 grams idzodzo zvinondirwadza ndine vana ndakabereka vainodheerera bhudhi wavo bhozi vanozongoti hapana zvekuzviita asi ndinenge ndichibvisawo mari papeiti tenga chikafu tichifidha mabhuku asi waiva netsika iyoyo yekuenda vanonogarira kudaiso wobvuta tikakundikiri wodhiracho saka mazona kuti unoenda kuhwanda naamai panyaya idzomuhwandisitase dzitaurizwe zvine mamudi kudzitaura munhu wamawamisa amai pakati mwani mapepa tisati asvike mapepa nekuti mwoyo mumwe munhu achinoita basa anoiti andingozoti une mhuri futi kuti anobva kumba kune mhuri saka zvina basa rese zvagara zvinokuitika mauti uyu munhu anokudheerera zvese zvautaura zvokutonyeka zvega zvega ini ndinatize mai vangu ndapedza gore nehafu ndichiwachengeta wabvira vasingagoni kumuka usvikana wakugona kumuka wachigara ndichiwageza ini ndichiwasimudza amai vakafa nemakore mangani amai vakafa nemakore mangani adibvumire kuchema kana amane 94 amai maida kuti vararame zvekusvika makore apana mataurira namwari andingobvunzo umwe makataura namwari avo kure makore bozi vanhu tikunditsane munhu ane 94 years aenda akapedza pake akakapedza akasiya mhuri inonzi maudhi mukuru nabhodhera anomuteera iwewo ndiwe mukuru ukuzunza basha taura ndakupekana nguva yatina tine 30 minutes kuti nyaya yenyu choite dzimwe nyaya wakapedza topa baba nokuti baba zvitaura zvokaodzimwa ini ndakapedza ndine gore nehafu amai vangu aiwa zvina basa izvozvo ndazvinzwa ndasiya ndarima chikafu chiripo pa wakasara vanhu wakaparadza chikafu chese ndisipo ivava chikafu chirikaita sei chibage chaikohuta sei chibage mali chinoitwa sei chibage aiwa waipa tembo makarima chibage chinoitwa sei zvone mudi saka ini kana wakaparadza vana vako saka inini ndandisingabasa zvino zvavari kunditi ini ndakatiza amai wangu pane pauri kukurasika iwe ava ndibaba wako ndiye munhu wokutanga anofanira kuziva kana dambudziko rauya pamba rinenge ranetsa ini ndakarohwa mbomira chimbomira kana dai ukatorohwa nouyu unomhanyira kuno vavo vakauya asi havana kusorova nyaya ozi kwetu zviriko dakuratidza kuti kwenyu hakusi ndo kunoitwa matambudziko ewaite tese tinawo but ukatadza kuziva kwokumhanyira unokonzeresa unoziva kuti polisi kwauri kumhanyira hakusiri unofanira kutanga woudza baba ndo chinhu chokutanga oona kuti baba vakundikira papi zvino iwo kungoti kungonzi gu obva wamhanya kumapurisa inotasaona wabhindura zviri kuinvolva iwewo and chakonzera kuti amai vazaenda kubhindura ndiwe kodai pasina nyaya yekungopira mukudare amai vaenda kubhindura muno mahusi kusenza nevanhu vakakotsera tese takatosvinwa tikutoziva pari kubva dambudziko but kuti iwo kana uda kuti ugare nehama dzako izvi zvakanaka ziva kuti uri mwana ava vakapfeka mabhurugu varuma ezvidai kwaroorwa kwamurehwa kana kuti dai uri kwehamene kwawanga wakaroorwa dai uchiita here zvauri kuita nhasi asi kuti uri kutora mukana nekuda kwokuti uri pamba ipapo wakutotanangira musha nekuti uda kushandisa mukana kuti ndiripo aiwa kunaka zvakadaro ndana baba vape baba 1 wavo iwo uri mwana
iye dashiye ndi baba but mabatira uri kumuita amene kuti kumuona kunge amen but kuti zvinhu zvese izvi zvazvinaka nabasa iwe unzwisisana nevanhu vavira ndiva baba vako iva kana vafa iva vadhashi anopinda avo ndaamaya ndochokwadi and ivava hanzvadzi dzako idzo dzokadzidaiso kunyepa kuti bhodhera angagara asina mukadzi pakaita musha paipa unonyepa ivo panda dongo kana mungavati baba ive vasina mukadzi ziva kuti ndana amai vese vanogara pasi zvakanaka munzwisisana mukuenda kuti mukubva kupi but iwewo ukada kuuya uchiti mukadzi ndimuratidze kuti ndotonga hanzvadzi yangu hamuna kwamuri kuenda baba mazozita muroora wenyu mukunzi hamuna nesolution pakarohwa inini hapana solution yandaigona kuti taurisai handina solution yandaigona kuti ndingakurudzire kuti uyu paangangorohwa ipapo akavhaenda kumapurisa ndikazitoura ndakutotaurirwa kutoti baba tauya kutorai hande kukoti ndatosumbawo mukati mefamasi kuti warohwa nehanzi dzako uvhaisa including neni mainziwo chinyaya vane wana wavo vari kuwirirana newana wavo ndiro mavaisa kukoti yekurohwa yakanje kusva mapisoda mamozi zvakazvikangosanganiswa ipapo kuti pisoda nekurohwa kwacho zvakanga zvakafanana ipapo zvakasanganiswa mimi zvinoita here kuti mimi musare namai maina ava vasipo nomukomana taurisai zvamundibvunza asi ini hangu kunyepa ndokwandisingakuda inini ndakarohwa ndakaenda kwamekabvundu ndokwandikafirstbienda kwamekabvundu ndikasvika kwamekabvundu ndikawataura wakazotongana ndati zvinoita here inini mamaini iyoiya muromo kuti mimi maini naamai vari kwavo muri vaviri ava nouyo mukomana wasipo hazvidi sisi chidiwa muchitogona indikashande waita basa ndada kubvunza kuti anomaona bepa rakabatwa zvinoita here kuti uende kukoti maine mazira ako iwo maine ndiani nani mazira ako maine ndiani nani maine ndiani ndiani baba naamai wanzwa mai ako wasumuka vati maine ndiani yangu wati nzi yangu amai baba wako waita sei vari mushandi wangu amai vafa usara vana vakomana varipo tutaure pamusha baba sina baba pana vanhu vari ura panomira pana baba topakamira kanzadzi varipo wakatowanda baba vauya havana kuuya vauya saka ndiri kufungidza kuti kusauya kwavo vari wiki havadonetsaniwo ndo mafungiro angu kunyepa here nenkomana baba mafungiro angu inini vose pese ndikuzwa vachizidhasha kasi ndikufungidza baba vadhashi vakafa kasi ndikuzoti vapenyu ndizozondai asi havadi zvokunetsana kuti vakaona kuti vanotya isi aidha unobata mushonga unobuda usiku kana unoshandisa mapurisa sasanza zvitatu hapana zvanoshandisa chiyanana nehama dzako idzi kumusha kwavasi kukudza chokwadi ndiwo wakatoipisisa nomujokona unomisa equation yese yapesisa nezopesa yangu ansari kudai kuti amai fight wondongaiwe kuna amai hapana chakugona nekuti iwo kuzoti amai vana vakarwisa kapa vakaramba chibvisa naamai ingozi wauna mwana unongoita chitika sengozi usarani ndikutonzwisa brain dzako ndikudzoona nokuti ukuzoti chimoto chajisi chako hapana chaunosiya panapa ava ndovanozoona nevana vavo zvino chimoto icho chakachitanga izvozvi uri mupenyu upfeke mvemve wakamboita mari iwe chakabvunza vanhu voita kuite mushamba waya mabhazi uchienda kukereke zvaa zvakanaka
ayo ndichigondipa nguva ukaita wangosingaende kudubai here sisi aiwa wangosingaende kudubai here uchienda goridhe racho richiera papi rakakupa mari papi koiwe wakakwira ndege kangani don't be selfish ndosaka ndikuti don't be selfish wakaenda dubai nebhazi unosiyambuka nepapi Dubai kupike. Wakaenda kupi? Ndakaenda kuTanzania chete Dubai zi. Ndinoda kuti ule munhu chaichai. Chiterera kana isisi. Hauna kuita 1000. Wakaita 50,000. Hauna kuita 10,000. Wakaita 20,000. Uya start kana senti. Wakongoone mukana wokushanda pamaindi akutaura nokupedzisa. Wakongoone mukana wokushanda pamaindi vana vari vana vadiki. Nyango wavariitika seibata mari yakareba yezvinovakuru vane vana vavo chivasiya chiro makomba iwo chichiro zvako zvaoma unoenda kune mukwasha pane munyira nemuroora tibatsirei ndozvinoita munhu wati izvozvo zvakanaka kuti dai chishanda ndo zvandinoda kuti muiteka kana wafunga izvozvo wodzokera kumozambique woita kuti uyaenda hauchida kudzokera koite ndanga kutaura kachitaurira ipepe ini ndinenge noita tsvagiridzo kuti munhu akambomira sei saka ndisa kuti nditaure zvakawanda usafunga kuti munoda ndokugara nezvikotoda nditaurai mamai totomboita kwezvisiishi kuti akasiye uyu anonzimbi anombofambawo sei saka ndoda kuti uyanane nehama dzake nemuroora hazvina basa kumakanganzira asi patodira kumbira regero kuna atete andizvozvo zvakanaka izvo ndomushama muri chete hakuna mumwe musha kwazvavaka here ende hapana kwaunoenda nokuti iye odanga kwake aiti handina kwandinoenda andizvozvo saka hauna kwaunoenda kasinokumbira regero atete kuti muwane mumafambidzirana nokuti patida kutangira izvi zvemapepa izvi zvinonopera amai vanonorwa hondo yavo ikuita kuti vana vavo vamire ende munorwa yenyuwo futi nokuti muri rwechinjeni wakaenda muri separate hamino zvako iwewe zviri pachena izvo wakaona munhu achina nojaji achiti makadyiwa vanenge vabhadhara ndozviri pachena mungaite maini mari iri moshaya replacement zviri pachena kaizvo investment inofanwa kuotsvaka munhu aisucceeda namunhu ashuva achikudzorera zvinhu chinyaya kuti rwadza usarwadziwe kositokugadzira chinyaya kuti ndikufara kuti zvinhu zvendokumberi asi dambudziko ratinaro unofunga ramunyatsa kuti munyatse kuona nderekuti hanzvadzi yangu danga ari umwe munhu achiteerera aziva kwaakabva munhu aufukure hapwa ndibva ada kuti nokuti vabereki vedu varombo iye chakamusumudza amai vaingaenda vachirwara ndo waitaita kuti isusu timufukidze achiona mari naamai kuchena pataiita mari yese takapiwa mutemo nababa kuti tanga maratidza amai venyu uyu aitora mari kuri kuna amai tasinobasa nazvo amai vashaya akutsvaga kuti vamwe amai muna zvichiitika kuti watitonge futi muna zvichiitika saka dambudziko ratinaro vanhu rekuti iye haazoona kuti iye pate zvake apa ndakuti mumbe example panapa mushini akanga ati ada kuendesa imainzi aende kumainzi ndii ndotomunyorera ndini opiwa mushinzi ndotomudza kuti tasoita so asina tsigini changu atire mushini auya pamaindi papayapa zvinhu zvoshanda chakafa chakati ndototo ndikungangwana toti pamaina padhuze nepepaipa ndinotodedza kuti bhodhi rari kuwe ndoyani zvinhu zvaita iye pamagrupu ake akunzi magrupu ake kompresa yake yandaiko zvezvino yako majaratina anoshanda ndini chandiri kumutadzira chacho chii anendainga unotora mari yake unomilicha wakaitelasigoni uyo akakaramba kakubereka saka naizvozvo chikuda munhu ngaakubereki mchina mese kuti handinokuda kuramba muri mukuru handizvozvo asi izvo chine munoyana nama madhuwe nhara hadzibatsiri unosamuvuka une hondo asi hondo dzacho dzinogadzirirei hapana unofa uri murombo dai mawirirana muinotaura namai venyama muchiera musikakakavadzana muri kuona amai ako usandavabvisa panapa kana mawirirana makusumuka una kuna amai handidi kuvapinza muno nokutindozotaura zvinovagobura makatadza kuwirirana navo wirirana ipacheni ewe sumuka kupererekera ukanyenyutaurisa seri kundiranegero chete ndinokumbirisa kuti ndisati ndasvika ikoko ndinokumbirisa kuti hameno kuti kana dai ndiwo tete vari mwana wavo akaroorwa musha
vachimutuka kuti guri, vachimuudza kuti guri, waisununguka here. Pamusoro pazvo ndiri kumbira kuti ndichingodzoka zvidiki kuti ndaikundoti Tete wazvinzwisise kuti pamaini patange kunzi Kododo takaronga tiri vaviri, inini nababa, ende mari yakatanga kuti inoshanda kuvhura maini idikita rangu mushamba ndinozikanwa inini nekutengesa mutsegede, ndo mari yandakaunganidza ndichida kutenga stand, ndokuti tikaronga inini ndakatonzi baba kune maini zvakamira soso pakanga pasina munhu akange saka inini tiri baba maini yakavhurwa. Ava Tete ava vakanga vari kunonzi kulex maini vakauya mushure mekunge vatonzwa kunzi kwava kuitwa action, ndobva vauya ndobva vatanga kunesana neni kusvikira ndadzingwa. Kutaura chokwadi mambo Mwari vanondibutinisira, handina kana mhuri yangu mari kubva pamakore ese akashandwa ivayo, handina chandakawana kumba nemhuri, asi baba ava vaiuya vachishanda baba imi mari vakange vasingaiwani ichitorwa wakavhura shop wakakwira ndege. Inini vacho ndakati shungu dzenyaya mune shungu andino mune shungu, asi tinosvika pese panenge panyaya panosvika pakuyanana. Zvati munzwisise, musaomese mwoyo. Makaomesa mwoyo havazi kwatiri kuenda kumbira regerero tate tida kungoyana nini imi mutaura amai kumbira regerero enda kumbira regerero Tete vachaugwa kuti zvokuita pamusaka memashopu amakatumira mufoni mate ndovanomuziva sikai zvataura namambo endai pavari mupfugano itai imweni pa kana uchida kupfuurira mberi kudzanai unizwisisa ava ndaamai mopanana zvigaro zvokuziva kuti ava ndaatete ava mudzimai apake, asi mukada kuramba muchiita zvamurikuita izvozvo hamuna kwamuri mugotamba kuti takatanga chete unopezvere wagoma uyu mauzere mhuri pane zvawakatadza muroora ndokuti zvausiri kuziva zvasina kutaura ndokuti kumbereregerero zvawapandudza nezvo ndinoda kuti uite tiyanani ndakakanga ndizostere kuwapa mari yokuendesa mwana wavo kuchikoro chaina nokuti vanova ndasingavape mari ndasingavabatsiri. Ini ndandichivabatsira kuwapa mari yokuchina mwana achifunda kuchina ivava vanozviziva kuindia ndaipa uyu ndaipa dzanzi yangu aiuya achiti mwana uda mari yokuenda haana kufunda mwana kuindia kana mari sinosvika kwamuri mama aiwa izvozvezvo nyarara ipo asizve vai vaviri zvadzinangazi uri kuzvikuaitaura nambo inoti kuti zvikuzvonzi zvokuti mari kana ichibuda tichishanda semashandiro ataita kuti taenda kunogaya kunditiwa apo neapo kuti papasiri pese kapo kuti unoti ndiko mari asi uri kutenda here kuti kana akatikowo mari yake kana akafundisa kuti tototenda ndotatanda tese chomudzowo zvakati azvobvanautipakaisa waifanira kuzivisa amai vako haunavo kunze kwezi zvakakosha izvo mari iyoyo pane pandakavazivisa chimbomira anoguma uyuka akuita munhu mangamanga nokuti iwoni uchingotora uchienda paonanza dzangu kusvika kuita zvinhu zvangu aufungidza kuti iwe mari yako uri wega because kutaura chokwadi mhuri tinoiziva izvo tinogara nemi munhu aigara paground achishanda paground ndoupi ndewataiona nguva zhinji asi kuti tizoziva kuti mari dzenyu maidzishandisa sei
aiwa izvo zvatingataure nezvazvo. Asi kuti paground ndiani aigara paground nguva zhinji ndemaudi. But maudi kana azokupawo iwewe unofanira kuenda kuna madzimai. Kuna hanzvadzi kuikwa pakudai. Wose tinozvika madzimai edu anotarisa vanoona kuti pamwe hanzvadzi uyu havana zvaanoita se takutozvinzwiriwo pana pakuti ane mari dzaibvisa mwana achienda kuchina. India. Aiwa, pamusoro nyaya inofunga mambo vanga vapedza. Ava amai avakundoregerane iwo mauti panozimuwo zvakaonekwa namama kudai. Zvaka kuti kumbereregere kumuroora wakutotanga kutaura. Kumbereregere kumuroora. Sekuchema kwamakaita panhamuke. Shamani, wazasi. Chirega kutaura diura nyaya yenyu. Kumbira regere. Muda kumbira asi kuti kumbira kwacho ndofunga iwe wataura zvawati. Iwe taura. Inini wondaita kuti taura. Nokuti Taura. kufa ukaita amai. Unoza last time. Taure zvakawanda. Zvaamai ndikuzvizwisa. Sisi rekandibuzi. Last time tikakupa mukana. Wanzwe ndikupa mukana senda ndikakuteera sitiri. Ndikupa mukana. Tikasvika pakuda kuvhara chituti muroora uyoyo. Kasi pane pambo kuti unoda kuzomuzvikisa kuti sure here zvitaura ndizvo muroora izvi ndizvo zvee. Unotozona kuti aiwa hanzvadzi yangu inini yakatiomawo kuti. Saka inini ndoda kuti unzwise hanzvadzi. Ndinoziva kuti une mwoyo wakaomawo kuti kuti handidzwa. But kana ndoda kuti izvozvo ndoda kubvunza chuma muchiwana here izvozvo. Ende futi kumapotsi. Ende kana yakasara iri maine yama yapa. Vanotoda madzimambo kuti isununguke. Tinoda kuvaona kuti vanodzoka kunani. Hakuna ndikandikudze kana shamba kuti maini kushanda so takatoendawo wapo tisi tinotodaidzwa tisi varidzi venyika saka ini ndoda kuti munzwisise kana makaenda makanetsanawo vachadzoka vachagwadama china maona vachimiramira vachadzoka vanotetekera zvavo saka ndoda kuti vazive kuti kwavari kuenda ivho rinoramba rira mambo chuma ndechedu chine vadzimi vedu saka endai munoita zvamunoda kana makasadya mese muchangobatana muchadzoka kwandiri. Saka zviri nani kuti muyanane mine kuna mai venyu. Izvi mapepa izvi muti atavharisa kuti mudye. Ndikuona hapana kambosimba. Goridhe rinopenya kamudhara unoziva. Rinopenya kana wacho unochinja kudhara. Saka hamusati madya. Kumbereregera tinoregera. Kana uda kuti tishande newo pamai pakumbereregera zvinhu zvichene. Ayo. Hanyati dzokunda rupawo. Sikira. Zvawandudza ndozvada kuti uite. Izvozvo from your neMuroora ngakuregera inini zvatisindika ndezvokuti murege kuzondituka kana kuti kana murova kana kuchita stei kana kuchita hativirikane semari kana taita kudhara. Ndikuona munyonga wese hamusi kuzakauta baba toona munyonga wese kumbereregera kuti ina tisautaura paone munyonga ina unogadzisa kupana baba wako ukubaziya paone munyonga ukubaziya pakwatira usawinira ukubaziya kumbereregera uranzidza uyu ndo wako uchenda kutaura naye kumbereregere kuna hanzvadzi yangu pane zvito zvaakamutadzirwa zvaanofunidza kuti ichi neichi ndakatadzirwa nehanzvadzi yangu ondiregererawo kutanga upenyu nokuru wakwanisa kuita ovarira kuita zvinoitawo zvitsva inini ndoda kupedza ndichiti kana mabva pano makuchenda kuna amai manje nditi akuda amai manje kozi mimi mabatana makuita chinhu chimwe chete. amai hanzi amai weikuno amai amboyaboya ndikaikona mama uyai mugare apa murume wenya dai maramba muri apa ndaasingazvoitumbura ndine urombo ndaasingazogona kuitumbura
bhosi mairapa kuti uchisokosa chete. Saka ndati kuti ndigone kuitumbura garai kure. Saka ndinoromama. Ndaida kuti ndakadabananidza navenyu. Kasi zvinodada kuti yanani. Izvi amai mapepa ndinozwisisa mwoyo unorwadza kuti vana ava mutidheerera. Kasi mapepa haana kunaka mai motadza uyu kana goridhe ari bude andinoziva mai. Ari bude? Rekuda nenguva. Ari bude? Ini ndakashatirwa awa ndikumbuka kusvika ipapo. Saka munondiziva. Ini ndokuzivaiwo. Ndosaka masekerera. Amai nevana vakakanganzira havasi kuwirirana. Asi pane zvinhu patasvika ndekuti mufambidzana nevana venyu vese. Muchibva pano nokuti mimwe nhumbi dzirumba umu dzinodai nimi anozisa. Muchibva pano ndengori moyo mugara pasi. Munotaura iri bepa rina basa muchangoenda kukoti. Imimi nemwoyo wenyu ndimuzvina munyandayanana navo. Handizvo munokwema kutaura toda kushanda zvakadai. Kasi ndikumbira muchibva panapa yanana nevana venyu. Muroora inokumbira kunama. Amai aya. Ndonungodzokera semusiri. Nokuti mese mune imimi avaidwo mashoko kangu kana vaidwo mashoko anoti akuroora akaipa. Kana ari maudhi waida kuzvinatsawo ini maida kuzvidhifenda uyu waida kudhifenda womimiwo. Saka toda kuti tikoyana tikopareva kuti tikotaura naamai zvakanaka. Mazvizwisa maudhi zvozoti ngaitange newo ndimudzi waamai zvireruke kune muroora. Kumbira naamai kuti wawadhodza mudarira mambo. Ndiwo waziva zvawadhodzera tichipedzisa. Zvinhu zvikauya zvakanyorwa zvakabatana nemi ndezvokuudzai kuti munenge muri amai. Saka zvitobira kuti asi ndoita parangozi handinozvizvi modesa amusoredari atore topfugama pana amai kamwa amusoredari asore ishumba totiregerwa pana zvakatadzika tiri vanhu mimi muri mai ndimakachimukazvara ndimunopfumbamira ndimunofugadzira motiregerwa pana isi vana venyama amuroora uyai pfugamai. ndichava mukana kutaura amai vanokuregererai nezi toda kuti mushande pamwe chete. amai kana pane zvandakatadza uri munhu kudai ndogona kutadza munhu mutadzira munhu asingazivi asi mumwe makabereka kuti watadza ndo zvaunokumbira. Amai maona zvavaita apa machekerwa makunonomaina zvakanaka ndafara isikondi amai akasununguka nezvamusingazivi kuti ndiri muroora wenyu hazvichinji amai ndiri muroora wenyu ndikuti saka vakutarisai kumbirai saizvo mango ndikukumbira uregero monyarara vanoti uregero rwenyu zvisina kutaura. kana pane zvandakatadza tikukumbira uregero because uri munhu nogona kutadza usingazivi. kana uchiona una zvacho amai ndiri munhu wonyama agarai basi amai vanhu munhu mukuru amai orit ini ndati ava vana venyu vanokugumbamira masino zvandataura vapi vanhu makugona manje munoziva mavaregerera vape mapepa ave vabate mapepa amai bate mapepa aya mapepa enyama mapepa ndeenyama muchisunga pane mugarira vana venyu pasi. Inini ndinotangira ipapo koti tinoenda hazvina basa tagara koti kunongoenda se kunoendwa asi ne makuziva kuti vana unga tese taura navo
Mazungisa me. Aba ina chero kutauri. Nganyangazi. Mzimai wenyo. Mzimai wangu. Mutaro tu. Teke mashika kumba. Ngutu kera gari. Amus shigere kumba. Mpezi nyaye. Bate huko pana. Hapana murongo. Mazwame. Ndimo to warunge. Huko. Pana. Kuzi iwe hadzi echikocho mbama nakuchengise mazwame. Kana adairo unabhodera kuti kana asina uko andakakurerawo anombisira murupani amai muchenero pamaina ndiyozvo ende munosaina mese 1 2 3 mese munombozo anoda 1 2 3 nemusaina mese munombozo tapedza maita basa ndakuregerera kasi mbudza here ngekuwe kana ndazopoya asi matiti chapenyera munoshanda ngashanda zvayanga tiri kupenyerwa takumu